Good afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. We are here today going forward with the Word of God. In this time of the pandemic all around the world, we have to keep up with our faith. We have to keep the faith with us. Topic yedu yatichange chida kuti tibate mukati mezuva ranhasi ine chekuita nefaith. It's about faith. Kuti vanhu tirambe tiine tariro munguva dzakaita sedzino, nguva dzekutambudzika, nguva dzemapandemics akaita seano. Tinoziva kuti hakusike kutanga mapandemics akadai akange ariko kubva kare chaka kumavambo enyika. Kwaiva nemaperembudzi, kwaiva nezvirwere zvakasiyana siyana. Tikada tasa zvimwe zvatinoziva, kwakambovana naEbola, kwakambovana naswine flu. Saka tinoda kuti tirambe tiine faith pamberi paMwari, tirambe tiine tariro pamberi paMwari, tirambe tichiziva kuti Mwari variko kudenga. No matter what happened, tizive kuti Mwari variko kudenga. Saka nyaya yatinoda kuti tisimbisane nayo muzuva ranhasi nabrother Eric vari pano inyaya yefaith. But what is faith? What really is faith? How do we apply faith into our lives? What happened to the people in the past? Chakaita kuti varase faith, varase kutenda. And because of kurasa faith kwavakaita, what were the consequences dzakava muupenyu hwavo? Ndozvo zvatinoda kuti titaure nhasi. Ndinogara ndichitaura zvakare ende ndicharamba ndichitaura zvakare kuti garai muchiverenga shoko raMwari, garai mune mabhaibheri. Revelations 1 verse 3. Blessed is the one who reads the word of God, the one who listens to the word of God, and the one who keeps the things that are written in the Bible. Saka tinoda kuti tigare tine mashoko aMwari panguva dzekuti kunyange uri kuverenga uri kuropafadzwa, kunyange uchiteerera panguva dzino uri kuropafadzwa, kunyange uchichengeta mashoko akataura mushoko raMwari uri kuropafadzwa. Saka zvizvo zvinoda kuti tinge tichigara tichikurudzirana nguva nenguva kuti vanhu vagare vachiverenga maBhibhles mudzimba dzavo kwese pavanenge vari, uye vachifamba vachitaura shoko raMwari. Saka tati tisimbisane muzuva ranhasi nebible discussion yedu yatinenge tichiita pano about faith namukoma Eric vari pano. Mukoma Eric, kwazisai vanhu. Tinogamuchire zvakare kwazisai. Nunguva nenguva tinenge tiri pano tichidiscussa shoko raMwari. Nhasi tati titaurire shoko raMwari kuti nenguva dzatiri dzinodzi tingaite sei kuti tirambe takabatirira pashoko raMwari, tisarege kudzoka kumashure pashoko raMwari. Nekuti shoko raMwari rinoti kudini muupenyu hwatinawo nemazuva atinawo anaya. Na tikada kutarira mazuva atinawo anaya ndoachiita sei mazuva okupedzisira panyika tasara nawo. Nokuti ibva ngeshoko raMwari rinoti zvamuchine chiedza kwasara chingwa chiduku fambai muchiedza. Ndozvinotaura shoko raMwari, handiti? Nokuti shoko raMwari iri mukavenga kuna vaKorinde kutanga pa18 rinoti shoko raMwari, nokuti shoko raMwari upenzi kune vanoparadzwa, asi kwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Shoko raMwari isimba raMwari, nesu isusu tinoponeswa naro, handiti? Saka isusu tinongoramba tichidzidzisana misi nenguva, nguva nenguva. Tine nyaya diki diki yangatirambo timboverenga kuna Exodus 32. Zvakaitika mazuva akare, mazuva aMozisi. Mozisi wakati tangire pa19. Mozisi wakati wakwira mugomo, handiti? Yes. Wakanotora nguva yakati rebei uri mugomo. Akati achinopiwa murayiro naMwari, kune zvakaitika nenyaya yekuti vanhu vakakoniwa kutsungirira mbichana kubatira pashoko raMwari kana kumirira Mozisi. Vaona kunge zvinhu zvaita sei zvatoome mbichana. Chii chakaitika? Exodus 32 verse 19. Right, okay, ndiverengere chirungu rino. Nekuti kwatinenge kwatatarira kumazuva ano kuti kwatave kuda kuenda,
mukatarira kune mukomana anonzi Gideon anonzi tsvara handiti pamberi pevaisraeri handiti anonzi tsvara mhare dzevarume kwakuda varume vakashinga kwatinoenda ndakwatave kuenda kuti tichisangana nemamwe madifficulties akati wandei than atingasangane nawo nhasi. Kwatave kuenda kwakuda vakati shingei pakunamata, vanotsungirira kuramba vakabata pakunamata. Ndava rudi dzandava kufamba dzave nema-ups nema-down, nema-ups nema-down. Mukosa here kuti verengera pashoma shoma chichengete nyaya 19. So it was as soon as he came near the camp that he Moses wakanga wadzika wakudzika mugomo manje. Akaona Aaron that he saw the calf. Yes. And the dancing. So Moses' anger became hot. Okay, mene papa tinatsi bata zvakanaka nyaya chona handiti. Titekete inarita kuti inatsobatika pamuri papa. Moses wakanga watora nguva uri mugomo. Zvakaitika vakaenda kuna Aaron. Vakati Aaron, Moses uyu watora nguva uri mugomo. Sanotitira chimwari chatinoona. Chimwari. Mwari Moses chimwatorwa namwari wake chititira chimwari chatinokwanisa kuona tichikwanisa chichirumbidza. Vanonokero. Vanonoka varasa kutenda. Zvazvinoita kana ukarasa kutenda unobuda mushoko raMwari. Wotsvaga an immediate solution. Utase wabuda mushoko raMwari. Saka ndizvo zvakaitika vakati rege titsvake chimwari chatinokwanisa kuona tichichirumbidza kuna kwachiri. Saka Aaron unobva wati ndipei mabhengoro amunawa mete earrings zvendarama zvegold. Vakabva vaumbira chimwari chavaikwanisa kuona. Vakafara vakati uyu ndiye mwari manje wataungirwa. Asi mazuva kutambudzika kai chii chakaitika? Totanga futi pa 19. So it was as soon as he came near the camp that he saw the calf and the dancing. So Moses' anger became hot, and he cast the tables out of his hands, and he broke them at the foot of the mountain. Yes. Then he took the calf which they had made, burned it in fire, and ground it to the powder, and he scattered it on the water, and made the children of Israel drink it. 21. And Moses said to Aaron, yes. What did the people do to you that we have brought a great sin upon them? 22. So Aaron said, do not let the anger of my Lord become hot. You know the people that they are set on evil. 23. For they said to me, make us gods that shall go before us. And for this Moses, the man who brought us out of the land of Egypt, we do not know what has become of him. 25. And I said to them, however, whoever has gold, and let them break it off. And they gave it to me, and cast it into fire, and this calf came out. Now when Moses saw that the people were unrestrained from Aaron, not restrained from them, and their shame amongst their enemies. Okay. 25 uverenge ichi verse book of Bible. Exodus. Bible. King version. King James. Uverenge nero. Pani panda tumutira kubuditsa. And when Moses saw the 25. people were naked. And Moses saw so that the people were naked. For Aaron had made them naked unto their shame amongst their enemies. Yes. So nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti tikaverenga nereshona rinotaura kuti vanhu vakava vasina kusimira pamberi paMwari. Handiti not naked yekuti vanhu vanga vasina kupfeka,
but ukabuda mushoko raMwari sezvakanga vaita vakanga vazviumbira chifananidzo chavo vakati ngatichiite se ngatishiwane chimwari chedu chekurumbidza varumbidza chimwari chavo kuna Mwari vakava vanhu vasina kusimira vanhu vari naked. Yes. Kusasimira kwavo kwairevei kumberi kunoti paramama makabatira kusasimira kwavo kwaireva kuti kudini. And when Moses saw that the people were naked, for Aaron had made them naked unto their shame amongst their enemies. Yes, among their enemies. Rishona rinoti vavengi vavo vaikwanisa vave kuvakwanisa kuvakunda. Ati mazona mvengi wako akukwanisa kukunda. So zvinoita kuti ukabuda mushoko raMwari paya handiti kubuda paunenge waita kwekwe wava naked. Naked tiritaura ine it's like vulnerable. Handiti mvengi wako akuchikwanisa manje kukukunda, akukwanisa kukukunda nekubuda kwawaita mushoko raMwari. Kungobuda kushoko raMwari kwawaita handiti saka kubuda mushoko raMwari kwatikutaura nezvako hatisi kutaura kunamata mufananidzo chega apa pamuenzaniso asitaura kunamata mufananidzo kuga kwavakaita handiti nekuti zvinyiko zvingatibuditsise mushoko raMwari kana taaka zvikanzi kotave kuenda ukoko zvakaudzwa Gideon chitsara varume mhare kotave kuenda ukoko kwachitsara varume mhare chii chingatibuditsise mushoko raMwari kana isusu tisaka tiri vane kutenda kare kwatave kuenda uko chii chingatibuditsise mushoko raMwari chii kusiri kunamata mufananidzo because vamwe vanobva vati kunamata mufananidzo kwega ndokwakatase isusu hatirowe hatinamate mufananidzo hatiende kun'anga chii chingade kutibuditsisa mushoko raMwari handiti Joshua nei zvaakamboudzwa Joshua handiti Joshua wakanzi chii Joshua akaudzwa nyaya iyoyi pana Exodus 35 akambota a certain thing changa chakadai so Exodus 35 verse and iri Genesis 35 Genesis 35 Genesis 35 verse bate zvinyika na relation siya tangira ipa tu ipapo Jacobo akati kumhuri yake navose vakanga vanaye pisai vamwari Jacob yes pisai vamwari nedzimwe ndudzi vari pakati penyu zvinatsei mufuke dzimwe nguo tisimuke tirwire Beteri ipapo ndichaitira Mwari atare iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo ivo vakapa Jakobho vamwari vavo vedzimwe ndudzi vakanga vari mumaoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo Jakobho akazvicherera pasi pomuti womouki wakanga uri paShekemu vakapfuura rwendo rwavo mumaguta akanga akakombwa akatyana Mwari kwavo. Ndoda kuti mudzokorere futi mbichana but tine kamwe kasensi katidangotora kubuditsa zvedu panyaya iyoyi. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye bvisai vamwari vari pakati penyu nedzimwe ndudzi vari pakati penyu zvinatsei mufuke dzimwe nguo tisimuke tikwire Beteri. Izvi zvinoreva kuti kwanga vavada kuenda uko handiti naJakobho vakanga vasingakwanisi kuenda nedzimwe nguo dzanga vakapfeka vaifanira kupfeka dzimwe handiti tikatasa nguo dzisiri physical nguo dzatakapfekedza kuona vaHebheru vanoti shongai nguo dzokurwa nadzo mukwanise kurwa muchimurwa nemano ani adhiabhorosi. Tine dzimwe zvombo zvatinofanira kupfeka, tine mamwe mabaka kwatinofanira kubata
kwatinge tave kuenda tave kutonza mabakato ekutenda handiti zvikanzi chikumberi zvinatse mufuke dzimwe nguo tisimuke tikwire bheteri ivo vakamba chini ipapo ndichaitira Mwari atari iye wakanga aneni nzira dzose dzandakafamba nadzo ivo vakapa Jakobho vamwari vavo vedzimwe ndudzi vakapa Jakobho vamwari vakanga vari mumaoko avo nezvindori zvakanga zviri panzvimbo dzavo Jakobho akazvicherera pasi pomuti womuoki wakanga uri paShekemu. Handiti mona bhuku iri bhuku iri rakanaka siterekeri. Bhuku iri ndaimboti nerimwe gore ndaida kutrai kurifananidza kuti bhuku iri tingati replacement yedu nechii. Handiti mukatarisa new generation yatinayo ezvinezvi kune substitute ikuitika pakunyengeterera kana kuti pakutsvaka shoko raMwari. You find out most of the people kana kuti vanhu vazhinji you take 24 hours dzake akabata phone. Handiti asina kana kuti whole day rese kana one vhesi raambovhura shoko raMwari. Ati mazona handiti but let's say kabatiro katinge tina kumafoni edu atinge tunoita everyday just a day unokoniwa here kuti uchimbopejawo shoko raMwari apa pakanzi kudini apa pakanzi kudini apa pakanzi kudini. Faith it comes by hearing the word of God. Faith inoboostwa nekutsvaka shoko raMwari. Handiti ukada kubuda padhuo apa ukati ndine mashopu munhu wese akada kubuda padhuo ndasikanganwa foni yangu ko unodi kuti ndakanganwa bhaibheri rangu network yangu ndiitori kutenda kwangu ndakusiya sei kumashure wodi kugara nekutenda kwako pasaidi pako network hailuzi munomu inongogara iri online. Foni dzedu dzinomborasa network arimo mavhesi ekutenda munomu ekuti kasvika nematambudziko chaiwo aripo mavhesi ekutambudzika. Tikarwarirwa arimo mavhesi ekurwarirwa. Ekufara arimo mavhesi ekufara. I think inini more advice ndinonyanya kupa zvangu ndekuti the more we practice talking about shoko raMwari nekutaura about shoko raMwari rinoboosta faith yedu, rinoita kuti nesuwo tive takakwandira pana Mwari tinzwisise shoko raMwari kuti apa shoko raMwari raimboti kudini apa. Nekuti Jakobho unonzi nezvimwe zvimwe Mwari zvavanga vakabata vakazvisiya nekuti kwati tave kuenda kwa kuchada zvimwe zvimwari. Ati mabona chinhu chese chaunokoshesa it becomes chimwari chako. That's true. Ndikatange nini kukoshesa mudziyo wangu kana motikari yangu inini it become my idol. It's my first preference. Chochinja ndokufunga nguwa nenguva ndikuda kunatsa ndakutira pleasure nacho it becomes my idol. Kwatari vakuenda uko akuchada kuramba tichingoti tedze nemota dzedu kwakuda varume vanonyengetera kuna Mwari vanokumbira kuna Mwari mumwe nemuzokwadi. Akuchade vanhu vanongoramba chingoti 10 minutes paFacebook turongowatsura turongodai. Nyaya yekutsvaga shoko raMwari kuti Mwari anoti kudini. Zvafana nenyaya yatanga tichitaura tediscussa nezuro yemapandemics nechi nyaya dzese dzirimo mushoko raMwari. Zvinhu zvese zvakatomboitika. It's like a repetition. Tikadzokera kuna Old Testament we see masicumstances akadaro akamboitika futi before but zvine vakazvikunda zvine vakatadza kuzvifoira. Asi iripo ndekuita kwanisa ngogara tiri mushoko raMwari. Ndakubuda kwatita mushoko raMwari tindi zvimwe zvinhu zvatikutora toisa substitute tobvisa shoko raMwari toisa icho pamberi pangu ndo chinjachi chimwari changu. Chimwari chako zvinonzi parudzo raJakobho vakanzi ngavabvise nyangwe nehembe dzavakapfeka. Chimwari chake hembe ichochichi kwatave kuenda kuhembe yaakapfeka yaiti nekuti kwatinoenda ukoko ingangomutadzisa kunamata Mwari. Zvi-earring zvavakapfeka ngavabvise zvinoti kwatave kuenda uko zvingamutadzise kunamata Mwari nokuti vamwe izvezvo kana asina kurwa sutu akapinda muchechi asina kurwa sutu yakanaka anononge asina kunamata anatsosvika panzvimbo raMwari. Mumwe akapinda muchechi maMwari akasaimba ivhangeri kusaimba anononge ana kunamata. Ati mazona asi shoko rinoti kudini kuswedera kuzonzwa kunopfuura chibayiro chemapenzi. Ati maona faith yedu inoya through by hearing inosimbiswa nei
tiriwana papi mabhuku atimaona tine masubstitute atingakwanisa kuita akatitadzisa kukwanira pana Mwari. Vanhu vangazotanga zvavo kuda kubata murayiro uyu but iwe pisina munhu uchitadza kuzvikwanisa pana Mwari. Tine mukomana wanga tinaye ainzi Esau. Toda kuti muibata nyaya yaEsau, tingoibata zvishoma shoma inonga mana Genesis 25. Nyaya yaEsau. Esau wakabuda futi mushoko raMwari. But nyaya yaEsau toda kutira kuibata guide nyaya yaEsau, tonoti iutipa papi boundary mushoko raMwari. Where are we getting the story of Esau? Anditi. Where are we getting the story of Esau? Tukuenda nayo kupi ichibva kupi. Esau zvakaita angaenda kunovhima. Wabva kunovhima. Waenda kunotsvaka. Asi unoshayiwa chokubata. Unodzoka kumba asina chaanacho. Yake tunaona pa 29, tangire 29. Genesis 25 part 29. Zvino Jacob wakanga abika zvokudya Esau akasvika achibva kusango aziya. Esau akati kuna Jacob, dondipawo izvo zvakatsvuka ndidye nokuti ndaziya. Saka wakatumidza zita nokuti ndaziya. Saka wakatumidzwa zita rinonzi Edom. Okay, merepa. Nyaya tinayo ndeyekuti tisabude mushongo raMwari. Nekuti shoko raMwari rinoti zvoni tsungirirai kusvika ishachiuya. Nyaya iripo ndeyekutsungirira tiri mushoko raMwari. Kana patine nyaya yaEsau. Esau wakanga abva kusango. Akabva kunovhima. Akaona asina chaakabata. Asi akaona poto ingekaita sei? Ingekatsvukira. Akati dondipawo poto iyo. Nditi? Ipapo anzi wakadanwa zita rekuti Edom. Panyaya yekuti zita rake raidomidzwa muruchiva rwaakaita. Handiti maona? Rekuda kudya. Of which Esau aitokwanisa nyange kungomirira nyange chikafu chemanheru. Akangogara mwa mvura kana angomirira chikafu chemanheru chakabikwa chani. Asi Esau akaita sei after that? Akaita sei? Jacob akati, chimbonditengesera udange hwako. Chimbonditengesera udange hwako. Esau akati, tarira ndoda kufa hangu. Udange unondibatsirei? Udange unondipe. Uchandibatsirei udange hwako? Chimbondipikira. Chindipikira naMwari. Akamupikira akatengesera Jacob udange hwake. Jacob akapa Esau chingwa nezvokudya zvenyemba. Akadya nokunwa, akasimuka ndokuenda hake. Esau akazvidza udange hwake saizvozvo. Vhesi nombora atoti akatozvidza udange hwake saizvozvo. Handiti maona? Akatoti udange uchandibatsirei. Saka tikatasa shoko raMwari rinoti kune panyaya yaJakobo, tataura nyaya yaJakobo tambotaura vaIsraeri. Handiti? Taona kuti tikabuda mushoko raMwari tinosara tiri naked. Tisina chatakapfeka chatakasimira pamberi paMwari. Wakaipa akukwanisa kutikunda. Tabva kwese kuti chinamata, tabva kwese kuti chifasta. Asi tikangopera tibuda mushoko raMwari tasara tiri naked. Unaked uri kubuda papi? Ndopada kuti takubata point unaked wedu. Wakanzi naMozisi, una vanhu vasisina kusimira va naked. Uri kubuditswa papi? Dzimwe nenguva tinenge tichishingirira mushoko raMwari. Asi zvoita sei zvatinetsei. Ndazomboda kutrai kuita mwana zvaramba. Ndambotraiwo kabhizinesi zvaramba. Handiti mazona? Asi wazoona imwe poto yakatsvukira. Ndikangoti bate izvezvi ndingokwanisa kana ndabuda ndine chimwe chinhu. Ndikabata kamushongaka. Ndikangoti handiti mazona? Ndokwanisa kubuda ndikaita sei? Ndine chimwe chinhu. Nyaya iyi tikada kutaura kuti
iwo udangwe hwainzi akazvidza udangwe hwakaisa izvozvo. Udangwe chinyi? Udangwe hunotibatsirei? Huyi ndatikaverenga shoko raMwari kutaura kuti udangwe kupiwa zita. Takutaura shoko raMwari takurifeya udangwe kuti udangwe chii? Udangwe kupiwa zita raMwari, kupiwa zita redangwe racho raMwari, kudeidzwa kunzi mwana waMwari. Ndo udangwe hwatinahwo isusu kana tiri vaKristu, tiri vana vaMwari. Kana tiri vaKristu chidedzwa nezita raKristu, zita redangwe raMwari, nesuwo tinozvarwa muudangwe hwaMwari, usina kuzvarwa nemukadzi asi wakazvarwa naMwari naMweya Mutsvene. Ndo udangwe hwatinahwo unotipinzisa muevhangeri shoko raMwari. Handiti mazvona? Asi tikada kutarira nyaya yaEsau atengesa udangwe, vaHebheru 12 inoti kudini? Kutengesa kwake udangwe anoti kudii nekutengesa kweudangwe wa Esau wakakoshei? Wanga wakakoshei? 12 verse 16 tangira uye rinoti 16 kusvika pa20. vaHebheru 12:16 kusvika pa20. Saka zvinoita, rege ndibate mbichana muchipatsvaga, zvazvinoita ndezvekudai so. Kana tiri vaKristu, kana takabhabhatidzwa neshoko raMwari, takapinda so mushoko raMwari, tikamanyira muna Kristu, tikapinda, tikanzi mose mava Kristu, mava madangwe, madangwe embukumba yaMwari, mudanwa nezita redangwe raMwari, tirimo mumadangwe. Handiti? Saka ndepapi patingabatwe kana takunzi tava naked? Unaked wedu unobva papi? Kurege kuvapo nemhombwe, kurege kuvapo nemhombwe, kana neusina hanya naMwari, kana unesina hanya naMwari. saEsau wakatengesa udangwe hwake, saEsau wakatengesa udangwe hwake nokudya kamwe chete, nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yewakaropafadzwa, wakarambwa, nokuti haana kuwana nguva yekutendeuka, kunyange akaitsvaka zvikuru nemisodzi. Zvazvoita ndezvekudai so. Ngatirwirei kutenda kwatinako. Chita unodaro, ngatirwirei faith yatinaro, kutenda kwatinako. Ngatikurwirei tirambe tine kutenda kwatinako. Zvonzi kurege kuvapo 1600 kurege kuvapo nemhombwe kana usina hanya naMwari. saEsau akatengesa udangwe, hatina history yekuti Esau angane mavakadzi kana kuita vana vangani Esau, but tine history yekuti Esau akafa ane upfuma hwakawanda. Asi unonzi kuna Mwari kurege kuva nemhombwe neusina hanya naMwari saEsau. Upombwe hwaEsau uri kubuda pakushaya hanya naMwari. Ukunzi asina hanya naMwari ndiye mhombwe. Atimaona? Asina hanya naMwari ndiye mhombwe kuna Mwari, ndiye ari kubuda mushoko raMwari. Kana chaunoita chese chisina hanya naMwari, uri kubuda mushoko raMwari, kusara usina kusimira, kusara uri naked, ndiwe uri easy kukundwa newakaipa. Handiti maona? Zvakazaro rovha rati kunze ndo kune mhombwe nevaroi vasina hanya nani naMwari, ndo vairehwa. Wokuti wambogamuchira Kristu asi kafambiro kako nekaitiro kako kanoradza kusava nehanya naMwari. Aizvo tinongozviitira hedu kuchechi. Handiti? Rutendo rwako iwo ruri musi wemukereke, musi weSunday, asi kaitiro kako kekushaya hanya naMwari. Ndiyo ari kunzi mhombwe, ndiyo ari kunzi Edom, ndiye ari munhu ari kunzi ari naked pana Mwari. Nekuti dai vaIsraeri vakanga vane hanya naMwari, dai vasina unokumbira kuti chiitira chimwari chedu, nokuti vaiziva kuti kuna Mwari. Vakashaya hanya naMwari, vakachititira chimwari chedu chatinoona takatarisa. Atiwo mapaona
ndoshoko ratinaro nhasi kuti dai zvaingogona tangotwa boundary naMwari, tarwira kutenda kwedu, tagara tiri nguri mucherechedzo waMwari, tisabude zvedu mushoko raMwari, nekuti tikabuda mushoko raMwari tinonofa, hatina chinotidzivirira. Mwari unotidzivirira kana tiri mushoko raMwari. Tikabuda mushoko raMwari tinenge tisina chi, tinenge tanaked mushoko raMwari. Mainzwa here? Munoti kudini here? Varoma 9 inoti kudini? Varoma 9:14 kudini? Varoma 9:14. Yeah. Zvinoti shatiko kusararama kuripo kuna Mwari here? Aisva, nokuti unoti kuna Mozisi, uchanzwira ngoni wandinonzwira ngoni, uchanzwira tsitsi wandinonzwira tsitsi. Naizvozvo hazvibve kuna anoda, asi kuna Mwari munzwiri wengoni. Ngatishingaire nemazuva anaya. Pane dzimwe nyaya dzatinenge tichinzwa dzichitaurika mazuva anaya. Tine imwe nyaya iri kutaura iri kunzi zvoni tine mavhaccine ari kuuya, macovid vaccine, zvimwe zvinhu zvakaita seizvezvi. Nyaya yandafarira chimwe chinhu panyaya yataurwa yekuti ndichanzwira ngoni wandinoda kunzwira ngoni, ndichanzwira tsitsi wandinoda kunzwira tsitsi. Zvinounza pane rimwe doctrine rinonzi doctrine of elect. Doctrine of elect rinoreva idoctrine rekuti haukwanise iwewe kuchuza kuti uda kuenda musho wekudenga. Hauna simba rekukwanisa kuchuza kuti ini ndinoda kuti ndiende musho wekudenga. Nekuti Mwari vanochuza wavanoda, vanonzwira tsitsi wavanoda, vanoitira hanya wavanoda. Jeremiah akaudzwa kunzi ndakakuda ndikakuziva usati wapinda mudumbu ramai vako. Zvakazarurwa yotaura kuti mazita evanopinda musho wekudenga akanyorwa kubva kumavambo enyika, nyika isati yavambwa. Saka zvoreva kuti Mwari, kuda kwaMwari kukusarudza nekukuchuza kuti iwewe ndiwe wandiri kuda, iwewe wandikudi. It's true. Asi zvine emark inoratidza kuti iwewe wakadiwa here naMwari kana kuti iwewe wanguna kudiwa naMwari. That is true. Kamuitiro kako kana uchinge wanzwa shoko raMwari ndokanoratidza kuti wakadiwa here kana kuti hauna kudiwa naMwari, wakanyorwa here mubhuku reupenyu kana kuti hauna kunyorwa. Reaction yaunoita kana uchinge wanzwa shoko raMwari rinogara for how long muhana mako, rinochinja here effect yeupenyu hwako. Ndo zvinoratidza kuti wakadiwa here, wakanyorwa here mubhuku yeupenyu. Nyaya yemukutaura iyoyo yakafanana nenyaya yatanga tichitaura yekuti kauno kako ndo kari kufananidzwa ngatiti kaEsau type. KaEsau type, ngatikati kaEsau type, handiti? Kaitwa naEsau kekushaya hanya naMwari, kekushaya hanya naMwari, kutengesa udangwe nekuda chikafu chaunodya kamwe chete. Udangwe tikautora koga, udangwe tikautora sematsanangurira amaita kuti udangwe izita raMwari. Saka toda kuti vanhu vose vanotenda kuna Mwari matangwe kuna Mwari. Kana vari matangwe kuna Mwari, kana kuri kutengesa udangwe hwako munhu, uri kutengesa, or you are betraying your faith, you are betraying your trust in God. Kuna Mwari chaunoita iwewe chinhu chekuti unoratidza kuti uri munhu waMwari chii? Chaunoita chinokuratidza kuti uri munhu waSatani chii? Nekuti zvinhu zviviri zvazvifambirana. You can either serve one master
you either save God or you either save Satan. Mhm. Unhu hwako ndo hunokuratidza kuti uri kusandi kupi, kurudyi kana kuti kuri kuboshwe. Ehe.